Let's go in. Yebo, asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hello Saki G and KVG. Please share my hot topic. I am a man in his mid-30s married to my wife with one child. My issue goes like this. In 2023, we moved to a 3-roomed cottage in one of the new developing northern suburbs. Patakapinda with my wife, we paid a rental of $220 inclusive plus deposit of $160. Since we had moved in the middle of the month, we later sat down with the landlord to discuss on the day for which the rent will be due, as the middle of the month was now too far for her. Given the trend yekupinda kwemari yepay kubasa, we agreed to change dates to the beginning of the month. And I did sensitize the landlord to say that I would not be able to pay the rent musiwa 1 because salary yedu yaipinda on the 2nd of every month. I promised I won't exceed the 3rd of the month. Pataka Pinda Saki and KVG. We did draw the landlord's attention to zvinhu zvaida kugadziriswa pamba, which included kugadzira ma window holder, roof, since it was showing signs of leakage, nekuchekesa ma keys for the gate. My issues aya tagara pamba for some time, and andina kupa landlord pressure since she had also promised to attend to them. However, it so happened that every time musiwa 1 pawaishika, ndisati ndavapa mari yerent, gogo, the landlord, vaingozoita moody and chiro kama muresa vaisapindura, and zvekuti at the end of each month, it would trouble me and my wife. Pandaizoendesa rent, vaibva vatanga kundiudza kuti rent ndikuida musi wa1, and pandakapinda ndakavaudza kuti musi wa1 handiubate, and it was better kubhadhara pakati pemwedzi pandanga ndakapinda. To cut the long story short, for the 2 years we stayed, hatina kuita chikwereti cherent, and my window holder and roof hazvina kugadzirwa, and my keys egate hatina kubvira tapiwa. For the keys, I had once told my wife kuti dai tambokumbira umwe tenant anogara mu main house na landlord, tanochekesa, but she was not for the idea nekuti gogo vanga vasina kutipa my keys kuti tinochekesa. It would so happen that every time pataisvika pamba dzimwe nguva, maybe taenda kuma family functions, taisvika tichifona kuma 11 p.m. tichikumbira kuvhurirwa gate, and gogo vaiuya kuzotivhurira wearing an angry face. Taizvishaya kuti vanoda kuti tiite sei vasina kutipa my keys as she had promised. So KVG and Saki takazopiwa notice pamba apa na landlord muna March. Vachiti she wants to repurpose the cottage for other things, and notice yedu yaisvika muna June. Having been given notice, me and my wife started hunting for dzimba, and takazowana kutanga kwa May. Ndakataurira landlord kuti tichabuda mangwana tawana imba in the same neighborhood, but we're still to arrange transport yekuzotakurisa zvinhu. Gogo vakati, the only issue yangu is mandiudza on short notice, but ndandichida kuti ndikupei mari yenyu yedeposit. Zvisinei, ausi kuti pandichapiwa nemamwe ma-tenants ndokupai since you are local. I write this topic today because ndikurwadziwa, and Gogo has not fulfilled her promise to give us mari deposit like she had promised. Every time I follow up on mari, ndoudzwa kuti ma-tenants angu hasati andipa mari, and the cottage yatakabuda isati yawana munhu. What surprises me is that Gogo used to make an issue vachitsamwa tauya nemari after muswa 1, but she seems to be tolerating vavari kugara navo based on the excuses she's giving. I need your help to know kuti ndoita sei with this issue, because kuendera Gogo kumapurisa hazviite nekuti vakura, plus patakapinda panga pasina lease agreement of any sort. But I do have communication now. Gogo vachiti iyo havasati vawana mari. Please help on how to recover back our deposit. Iyo hot topic yetu yanamhlanje. Yeah, tichadzidza zvakawanda. My messages andrikuona ari kupinda ka kupana na chenjedzo neyambiro, like I always say. Kevin here says, hey, please let me not lose this message. They're coming in fast and furious, like I always say. Now this one says, if it's a matter of life and death, never ever rent a property from a landlord with no other source of income, unoshushwa. Another one also coming in on our WhatsApp platform says, I think you should sue her. Zvokuti kukura kwa gogo yato imwe nyaya.
hausi hutsinye, ivo ndo vari kutokuitira hutsinye, and you then withdraw the matter kana vave forthcoming. This one also coming in says, just forget it. How much is the money anyway? They should go ku rent board. I'm sure vanogona kubatsirwa kana vari kunyanyotya kuti gogo vakura. Gogo vari kuita mafanis. Inini ndinoifambira nyaya iyi kusiri kufa ndekupi. Ngavasiyane nazvo kunetsana nevanhu vechikuru ma1. It's coming from Melody. Now this one also coming in says, one-sided stories anonetsa. Maybe mutori ne problem pakugarisanawo nevamwe. Ivo munhu anozvinetsera kana kuti ivo gogo vacho munhu anotongozvinetserawo. Listen, nyangwe tikati one-sided, vangange vari vanhu vanonetsa, but pane mutemo wedeposit unoti